So that our names must be written in the book of life. Iyo ndo purpose yatonamatira. That's our purpose of praying. Zvimwe zvose zvisingazongouya hazvo zvichienda kudenga ndochinjatete. Other things might come, but going to heaven, that's our purpose. Saka pakugarisana kwatakaita apa tingaita nemaneighbors. So as we are sitting here, we are neighbors now. Chakakosha kuti iyi neighbor iyi ive neighbor yako It's kudenga. very important that this neighbor to be your neighbor in heaven. Because tinogona kungosvika kudenga takashayana. So we might get to heaven and we don't have any relatives. Saka ndo zvinhu zvatofana kushingirira. So that's what we're supposed to be our purpose. Saka da kuti mukati mezuva ranhasi. So the word of today, Da kuti Mwari vatibatsire I want God to help us. kuti taure nhau iri pana John So chapter that we 5. must preach about John chapter 5. Vane mabhaibheri vavhure pana John chapter 5 Those with Bibles open John chapter 5. pavhesi ya5 Verse 5, John 5:5. tichidzika ndo pane nyaya tichadzidza If we are ipapo. going down, that's where our word of today is. Saka Mwari vachatibatsira kuti tidzidze zvishoma neshoma God shall help us so that we must learn bit by bit. kuti neari kuinterpreta akwanise kuinterpreta. Even the one that is interpreted to be able to interpret also. Enda kutenda Mwari kuti takawanda nhasi. I want to thank God that we are so many today. Muri kumbozviona chechi You yakazara can here. see that the church is very full. Muri kumbozviona chechi Can yakazara you here. see that the church is very full? Kunongoona mabhenji mashoma shoma It's only asina. few bench without people only. Saka zviri kuratidza kuti munenge mune kufamba So kwakanaka. it seems that we are moving at the right Kana muri side. kufamba kwenyu kana kwakanaka zvinoita kuti vanhu vaita sei vanouya. When people are saw the way that you do, people who follows you. Saka tindongoti dai Mwari vatibatsira magona kuramba mufamba yakaita sei. So we say, may God help us so that we continue to move the same way. Kana asvika here pana John chapter Is 5. there anyone in John chapter 5:5? Pana asvika here pana John chapter 5. Is there anyone who's already in John 5:5? Kana ari pasvika pana John chapter 5 atange kuverenga pavhesi ya5 If you are there, you can stand up and read for us achidzika kunosvika pavhesi ya8. up to verse 8. Kana pasina ndichaverenga. If there is no one, I'll read. Alright, asi ndichaverenga bhaibheri rangu reshona. I'll read in my Shona Bible. John chapter 5 pavhesi ya5. John chapter 5 verse 5. Zvino kwaivapo mumwe munhu wakanga abatwa nokurwara kwake makore 30 Jesu akati aona munhu uyu avete pasi, zvaaiziva kuti wakanga akadaro nguva huru, akati kwaari, unoda kuporeswa here? Murwere akapindura akati, Ishe, ndinoshayiwa munhu anondiwisira mudziva kana mvura ichibvongodzwa, asi ndinoti kana ndaenda mumwe wonditangira kupinda. Jesu akapindura akati, simuka, tora nhoo dzako ufambe. Amen. Dai Mwari wangu akumbira kuverenga kushokwe. Anyone with the English version can read for us? Anyone with the English version, just stand up and read for us. Yeah. John chapter 5 verse 5. Yes. A man was there who had been ill for 38 years. 6. Jesus saw him lying there, and he knew that the man had been ill for such a long time. So he asked him, do you want to get well? 7. The sick man answered, Sir, I have no one here to put me in the pool when the water is stirred. While I am trying to get in, somebody else gets there first. 8. Jesus said to him, get up, pick up your mat and walk. Amen. Amen. So pane imwe nguva In some other times, Jesu anosvika panzvimbo inonzi Bethsaida. Jesus went to the pool beside. Inzvimbo inonzi yanga ine mapools anga The aripo. place where there was many pools. Saka pane kutenda kwaivepo There was this faith which was there. yekuti pane mutumwa aiburuka kudenga There would be an angel who come down from heaven. at a certain season. Amen. Saka mutumwa uyo kana achinge aburuka When the angel comes down, aipinda mumvura you will ondoibvongodza. go into the water and mix Saka, it. saka aitanga kupindamo So the first person to get in there, ndiye you aiporeswa. are the one who will be healed. Zvaitwa once in a It season. only happened once in a season. Saka ipapo panzvimbo iyo inonzi Bethsaida At ipapo this pool beside, ndo paive nemurume there was akanga a aripo ipapa man who was there, anonzi akasvikirwa naJesu pana. which we saw Jesus arrive at the pool beside. Murume uyo anonzi anga ane more than 30 years. He was 30 years sitting there. Aripo akarara papi He was sleeping there. achirwara achitarisira kupora, He was hoping that one day he can be healed. achaporera mudziva rechinai He will be healed in the pool of Bethsaida. rejesu reBethsaida. Saka tinoona kuti We can see that pane zvinhu zviviri kana zvitatu there are 2 or 3 things zvatinogona kudzidza that we might learn. kuti kutenda kwemurwere That the faith of the sick, kwaive pakuti anoporera padziva, he was hoping that he will be healed when he being thrown into the pool. ndo kwaitwa kutenda That kwake was his faith. kuti inini ndichaporera papi That I will be healed in the pool. kubva padei gore number 1 Since day 1,
2 kusvika pagore number 30 ari papi ari He was padziva sitting there. mutumwa achiuya kana mutumwa auya When the paka1 angel was pagore coming 1 year season, kuda kuti mutumwa akauya maybe more than 30 so it seasons means the angel was being sent 30 seasons and he was never been healed. achikoniwa kupora He was failing to be healed nekuti aiva nekutenda kwake kuti because he was having a faith ndinoporera papi nai that I'll be healed inside the pool. ndinoporera padziva Amen. saka uchaona kuti kana munhu So you can see that a person, aisa kutenda kwake when he has a faith kuti anoporera that padziva he'll be healed at a certain place, haugone you kumutsiura cannot remove that person there. haugone kumubvisa You cannot take him there. saka uchaona kuti chii chakaitika kumunhu You can see what happened to this person. akaramba ari padziva He keep on staying there nekuda kwezvaakaona because of the miracles that he has seen and what he has heard, akaitirwa vamwe which others have been done for. It's not happening to him. saka uchaona kuti nawe padziva kwake anga So asingashandi you can see that the things of the people of the state was not working for him, asi akaramba aripo but he was having faith that I'll stay there nekuti kweda kwezvaaizwa because of the things of the testimony that he has heard nezvakatoti auye padziva and which zvaakambonzwa what he has seen before. kuti padziva panoporeswa That vanhu there is a healing at this pool, ende ndobva aramba and aripo he kept on sitting there for 30 for years 30 years, for 30 years, kutenda kwake kuri kwekuti one day for a 1 day that I'll be healed. ndichapushirwa mupi nai Somebody shall push me in the pool beside and I'll be healed. padziva paiporeswa vanhu And that pool, people will but be healed. paiporeswa munhu one But only one person to be healed at a time. pasizeni Yes. ivo pakaungana vanhu There hoko were so many people who were gathering there. vari kufanira kuti vaita sei Supposed to be vapore healed. saka pane chinhu chaunofanira kudzidza So what you must understand is this. ndechekuti pane zvirwere zvinopora There padziva are things that can be healed in a pool. pane masituations There anopora are padziva situations that can be healed in a pool. ekuti iwewo unogona kutonzwa zvichiva padziva riye pakapora And munhu you can hear that a man must be healed in that situation pool. yako ugosvika padziva But you yakapora go there with your situation and never be healed. nekuti situation yako haikutendera kuti Because upinde your mudziva situation is not allowing you to get inside the pool. nekuti pari kuda vanhu vanopinda mudziva It's people who go inside there. saka uchiona padziva paive navanhu varwara You neflu can see there that in that pool there were many people that were sick, nemamwe malaria so different type of diseases. vekuti mvura yakabvongozwa And if the angel comes, they would have great power rekumhanya to go to the pool. paigwa makwikwi Was the only thing that ekopinda could mudziva a person saka can get simba anga asingapinde mupi So with the one that power, he wasn't able to enter. saka zvakaitika ndezvekuti So what happened was this. ari padziva He was 30 years at achitadza the side. kunzwisisa He could not understand kuti situation yangu pana how is my situation here. hapasiro painopera It's not where it's supposed to be ended. muri kunzwa nduya Amen. saka muchaona kune vanhu izvozvo vari You kuti can see that there are people right now vapedza mari nekubheta that have used many of their money in betting. nekuti akazwa nhenga akawina Because it was heard somebody was winning. kune vanhu vanowina There are people that can win. kupazwisaka kune vanhu vanotowina vachienda There chidai are some people that vachiita can mari win and get kupazwisaka money. but it doesn't mean kuti zvinoshanda kwauri Doesn't mean that it can work to you. aizvi zvashande kupi dai It doesn't work to you. padziva pano vanhu vari kuita sei There are vari people that kupooneka can use the but power of it's the one faith. thing a season But it's only one but time. kune vamwe vakawanda vari There are kunze some people that are outside there. havasi kuzopona They will not be healed because of the poor neyaanofanira beside. kunzwisisa chinhu So what you must cherunawe understand is this. saka kuenda padziva hakuna kuipa You go to the poor beside to the asi va munhu akachenjera but you have one who's anogona right. kuverenga nguva You wait, you go kuti back nguva yakapedza time. ndiri padziva And iri the time that I spend here, iyi inoita kuti ndiponere it can make me to iva munhu anogona kucalculata be a person who is able to count. kuti nguva yakapedza ndiri padziva rineri And this time that I've spent here, this nema-attempts andaita kuti ndiwire the mudziva situation that I've getting pane pane here. vasvika close to success here wose pane zvimwe zvekuti unenge uchingoramba uchida kungoti kuda unojambira mudziva iwe unenge uri kumashure oright takudzokera kumashure pai patatatangira pai ndichataura slowly ngatidzokere pekusori saka ngatitaure slowly alright sorry ndandamungoti tiri mumwe yacho anyway ande oright ngatiati arati alright nandiri kuti zoni kuti What I was saying is this. nandiri kuti I was saying pane tinokwanisa kupedza nguva we can spend more of our time tiinvesta time yedu investing time in nemaresources things, edu in our resources, padziva by certain Pasina things chinobuda. where nothing comes out. unogona kupedza nguva You will spend more of your time uri pabasa at work risingaita kuti uvake imba where it can make you not even buy a car. risingaita kuti kana kuti uve nemusha You cannot even have anything in that job. rinongoita kuti upote It's ushizha only for you to eat only. asi iwo pawakapinda basa irorero But when you enter the job, pane dzimwe hama dzawakanzwa there dzimwe were wakamisha certain people that you have heard that they are building nekuda houses kubasa ripi through this job.
asi chausina kurealize manje But what is not yakasiyana The gift is not the iwe same. unochengeta nemukomo wako You are taking care of your family. unochengeta vamwe vamunin'ina You are wako taking care of the whole kune family. vamwe vari kuenda There are kuchikoro people that are going to school. ari kuvaka musha haana kana wani The one that is building house doesn't even believe in a child. saka iwe unogona kupedza nguva uri padzivero You uchiti might spend your zvichakushandira time off of your time. nekuti yako yesu unoti wakaishanda inopera Because whenever you work, your man finish from the saka nyaya iripanapa ndeyekuti kana iwe ukasarealiza So if you don't realize it, kuti padziva panapa pasowa ndinofanira kuporera yes, the people said that's not where my healing is. hautsvage rubatsiro unoramba uchitsvaga maminzi ekuti uporere padziva ipapo Amen. saka uchosvika papoindi yekuti uri padziva rimwe chete uramba uchifunga kuti dai ndanga ndapromotwa So you can think why you are at that ndakabva paposiya I wish I was nandive promoted. ndakaitwa manager If that can make me a manager, ndingori padziva roriri see at the same place, zvinogona kuchinja my life can transform. nekuti focus yako iringori papi Because your focus is that job. but position yauda kuenda But ine the munhu position that you want to go, there is somebody that is ari there, kutogona basa racho that futi is doing the job very well. sika the end of the day But by chiyatotiroema the end of the day, you become a witch. because uri kuda position Because nemunhu you want that position to be saka yours. udoti abva nditi Amen. saka uchaita kuti muroyi handisi kumhanya kapota uchaita chidai muroyi saka pana tozvada kuti ticherechedze panapo kuti chii chinomboitika Want to see what saka murume uyu apedza nguva ari when padziva this ava man spent more of his time at the poor beside, akasvika papoindi yekuti jesu he anozouya get at the time when Jesus Christ came. jesu ndobva adarika napapi Then he passes by. napadziva ndobva achiona munhu ane 30 years Then he met a man with 30 years at the same place. saka chinhu chatinoona zvichakanaka ndechekuti What we see that is which is very good. mwari vanokuona chero uri papi God sees you no matter where you are. vanokuidentifya chero uri God padziva can identify you wherever you even are. uri on the wrong place Even when you are at the wrong place. jesu God will vanokuidentifya identify you. vanouya He will come through you. saka chinzwa manje anosvika ubvunzwa manje Here's the question which Jesus asked the man. unoda kuti ndikuitireiko What do you want me to do for you? the question is simple unoda kuti The ndikuitirei question was very simple. What do you want me to do for you? anoanswer off topic He answered the off topic. ishe ndinoshayiwa munhu Please say, I don't find somebody to push me in the poor beside when the angel is passing. saka muchaona kuti then andiri ndaipindura ndiri kuti If it was me, I was going to answer like this. ishe ndoda kupora God, I want to be healed. ndo zvandakaenda pavinai That's why I am here. but nekuda kwokuti akapedza 30 years ari padziva Because he spent 30 years in akaluza the place, focus his focus was yechinhu God. chaakainga pazuva Of what he came to primary goal yaakainga padziva his goal, he forgot his yaive goal. kuti apore It was for him to be healed. asi nekuti pakaita machallenges aripo But because there were challenges which were akashifta there, from that primary he goal shifted from his ndobva goals. atanga manje kufocusa nemasecondary He goals began to focus on masecondary the goals ndobva aita maprimary goals Amen. kuti kana inini panapa chandiri kuda panapa ndinofanira kutanga ndawana munhu I must first get some ari very vigilant who can wekuti push kana me to the mutuma poor. achinge akubvomodza And when the angel is passing, anokusimudza unoti kana we will throw you to the wall. saka for 30 years waaitsvaga For munhu 30 years, for 30 years, anga asisatsvage kupora he was no longer looking for healing, but he was aitsvaga looking munhu for blessing. anomukanda kuti naibhiriva Amen. unodziva saka jesu paanosvika akanga akanganwa reason yakamusvitsa madziva pakasvika jesu yanga atokanga kuti akasvika madziva kunopora chata musoro make ndechekuti inini ndinofanira kuti ndiwane munhu anondiisa madziva muri panzvimbo ndikutaura panapa saka muchaona kuti pane masituations anoitika muupenyu There are situations which happen in life. ekuti satani anoita kuti mubve pamaprimary goals So that God, the devil can make you to come out from your mopedza goals maakuconcentrata nezvinhu zvisizvo and your purpose, and you end up concentrating on other things. saka ndobva ati ndinoshayiwa munhu anondiisa Then he kuti says, I don't find somebody to push me the poor beside. anondiisa mumvura Yes. saka akasvika panguva yekuva convinced It gets to the time when he was convinced kuti kupora kwake iye bedzi that his healing, kunowanika munhu it only can be found in the water. hakuna imwe nzira There was no other way. unosvika papoint yekuva convinced You so can be get to the time where you can be kuti convinced. ndiri kubudirira kwangu But for only meaning for my success, kunowanika pakuenda kubasa it only can be found when I'm going to work. hautombofunga kuti kwa business You cannot even think that there can be a business. nekuti ndozvawa kufunga kuti ndozvinoti ndotaka kuenda kubasa iwo musi wataka kuenda kubasa iwo waida kureza mari business But that's what you begin to think, that when you start going to work, nyaya yako want to raise money. ndikawana mari ida kuhodha So sipo if I got money, I zakawanda want to buy a lot of stuff. saka that kabisa will kuti sell. ndiwane rega ndimboenda For kubasa me to get a capital, let me go to work. ndobva wasvika kubasa kwemari yedu kuramba kuita Then you arrive back to work and the man was not able to raise the money. purpose yako yekutsvaga mari yesipo But purpose yekutsvaga mari your yesipo purpose was to look for soap. yanga isiri yekuti uda mari yesipo It was not for you looking for a money for soap.
Amen. Saka wapabasa pa manje vanongotsvaga mari yesimba. At your work now, you're looking for this Chiri money. musoro mako makore ese Whatever is your mind, is looking for the money for soap so that you can look for Saka money. pakazosvika munhu ane aiziya kuti When kuita somebody mari. comes with the idea to make money, that's not a Unogona business. kuona kunge akuti akasiri. You can think that it's not in your mind. Because it's not in your mind of what you need. Because what you think is that that's a business, small business place. Muruzvinzwisisa. Amen. Saka ndo akasvika pakuva convinced. He was now convinced Kuti kuporera kwake kuri padziro. that my healing is at the pool. Kuporera kwake kubva kuri padziro. Anofanira kuwana munhu anomupushira mubinai mudziro. Murikuzvinzwisisa. Saka panapa pane nhau yanoda kuti titaure mukati mezuva ranhasi rekuti pane vanhu vanorarama upenyu hwekutoti ndinoshayiwa munhu. Ndinoshayiwa munhu zvokuti wakakurukura nemunhu kuti chii chiri kumboitika, anotaura kuti ini ndine business plan. But I have no one to help me. Ndine business plan yakanaka yakadai but ndiri kushayiwa munhu adinika anongoti kuti angoinvesta kana kamari. Ndiri kushayiwa munhu anongoti kuendesa kana kamari pija. Ndiri kushayiwa munhu anongodayo so ndopfungwa dzake dzekuti iye nyaya yake iri pabusiness plan but ari kugaya kuti mari achaiwana kumunhu. Murikuzvinzwisisa. Saka Jesu kana achinge azosvika manje akabvunza ndona ndakaona achibvunzwa naprofeti chii chaunoda muupenyu hwako handizombanguti vanopindura kudii but ndona achiakonfused ndozvinenge vambopedza nguva akanyarara ndechekuti havasi kutoziva kuti vari kudei adii ndinoda kugara zvakanaka simple ndopinduro zvekuti uchagara zvakanaka sei hazvina basa adika inoita kurarama upenyu hwakatose hwakanaka I think ndopinduro chidii adika but unoona kuti munhu anopedza nguva akanyarara kubva ita naro manhenga yangosvika kuti unonzwa mwari kuti ndinoda kuroorwa finish seada kuroorwa ari kufunga kuti akawana munhu akawana munhu zvinhu zvake chiri zvinoita se zvinonaka zvinokuwana munhu anositebhilasa upenyu hwake adika but haisi nhau yekuti ari kufanira kuwana munhu murikuzvinzwisisa. Nhau iripo ndeyekuti ari kufanira kuwana Jesu. Kana Jesu achinge asvika Jesu anoprovaida munhu nezvise zvakashota. Murikuzvinzwisisa. Saka muchinda yapabhetisaidha haana kuzvinzwisisa manje kuti Jesu asvika imi handichafanira kutsvaga chi munhu ndafanira kutaura sei akupora. Ndizvo zvaifanira kungotaura kuti chinotaura sei akupora. Saka tina vanhu vane dambudziko rekutoti ndinoda kutaura ndichandira kune vanhu vane dambudziko rekutoti vanosvika panzvimbo dzakaporera vanhu handidika paakazodzakaita sei dzakaporera vanhu ende chaito asvikire papo apa inhau yekuti adakuita sei ada kupona murikuzvinzwisisa but anozopedza nguva yakareba achitsvaga mari yekuti acha one on one munhu waMwari. Saka muchaona kuti achapedza nguva yakareba chaizvo focus yake ndeyekuti inini kuti ndiporeka ndikufanira kundosangana nemunhu waMwari. Saka nyaya yake apa kutsvaga mari yekusangana nemunhu waMwari. Saka dai aisvikirwa achibvunzwa kuti iwe uri kudei anotaura ndikuda 180 kana 300 yekuti ndikwanise kusangana nemunhu waMwari kwete kuti ndipore. Murikuzvinzwisisa ndinotaura exactly. Saka zvinozoitika manje ndezvekuti nekuti focus yako yakarasika kudaro unoita 30 years uripo papi padziva uchitsvaga chi 300 but pane mumwe ari kunamata Jesu ka munhu waMwari akasimuka anomusimudza pano. Murikuzvinzwisisa. Nekuti uyu manje uyu haasi kuita basa rekutsvaga munhu waMwari ari kutsvaga Kristu anoshandisa munhu waMwari. Murikuzvinzwisisa. Uye ari kutsvaga Kristu anoshandisa chi munhu waMwari. Saka achinge asvika panapa anditi Kristu anoripota kuti pane agent yemunhu ada kuporeswa arapo njengaita se ngapore ivo rarapa ipapapo nokuti uri kutsvaga munhu. Saka ndiri kushayiwa chine shayiwa munhu. Saka tina vanhu vakaisa faith yavo muvanhu ende vanhu vanodisappointa ndozvawakanakira from the word kutanga chapo chapo munhu haana kumbobvira akarega uta sei kudisappointa aditika munhu anoita sei anodisappointa. Saka pana Jeremiah chapo vataura kuti mwoyo wemunhu wakaita sei wakaora unonyengera ndiani anoita sei angauziva. Murikuzvinzwisisa. Asi munhu kana akaisa faith yake muna Mwari aditika then Mwari aditika vanunza munhu waMwari. Murikuzvinzwisisa. Saka tina vanhu vekuti vaisa faith pasipo. Murikuzvinzwisisa. Vanhu vakaisa faith padziva vachitadza kuisa pana ari kutuma ngirozi mudziva paita problem. Murikuzvinzwisisa. Because Jesu ndiye ari kutuma ngirozi mudziva then time yavanozosangana akatuma ngirozi mudziva ka
avakwanise vari kurikoneka kuti uyu anoporesa vanotomuudza vatoti ndidika nyaya vandinotosheva munhu akatoisira mudziyo kuri kuti panguva iyoyo yausvika hasi kutotosa kuti kupora nekuti sizeni haisati yakwana saka chavabva kwari chekuti iwewo uchitaimira sizeni kana yakwana wozivaonekana mudziwa hamuruzvisandutsara vanhu saka vanhu kana tazogara tienda kudzimba dzedu tazogara chinamata vadidika vanhu vanofanira kuva prayerful vanhu vanofanira kuda mwari vanhu vanofanira kutsvaga mwari pese vanongatati murikuzvizwisa munozati hana munozwa hana akati anamata andidika hana achinamata zvinonzi ainamata achingotambisa muromo yake hapana aizoneta hana kuti ase ari kunamata prisita chaichai aitaurira mwari akati mumutatisa akati hana akadhakwa andidika hana adhakwa nevaini manje tarire munhu aningotambisa chi but chaichanga azosecha mumwe yamai ndovanisoti hana ari kuti ase ari kunamata hana anamata muprista anoenda kuna hana kunoti hana gore rinouya nguva ino changowane mwana nekuti hana aita sei anamata sandoti kana uchinge wanamata even prophet anogona kufona kumba kwako wakagarako iwewe kuti zoni mangwana nguva dzinenge dzinedzi chakati chichaitika uri kwagwiza saka nechikonzere kuti iwe amachi haunamati wakabva panapo wakunorara iwewe wiki rose rinopera usinganamate iwewe nekuti nhau yako inenge pana profeti vari vachinisa nhau yaprofeti kumba kwao hausi kunamata murikuzvisa vanhu vamwe vatori machallenges avo muri kwagwiza vari kwasi kutonamata waipapa vatori bhizi tonisaroi nedzava vaditi iwe uri kutazira profeti vadati vakunamatira aditika 30 years dzinopera uve uripo vadziva 30 years dzinopera uripo vadziva pachingotaurwa nhau dzekuti ananhingi vakasvika kaenda UK nozviziva vakabvepo pai muri kwagwiza nhengu yakasvika rasta munosa rasta haachazi rasta akasvika ane mukwendo wakadaiwa padiazitika makamona uchiita kwaita iwe urimo so urimo murozvisisaka unenge uripo vamai padzirepo apapo haditika unenge usika zvinziso zviri kufuta sei zviri kufamba sei nekuti iwo nhau yako hausi kuinzwisisa hausi kunzwisisa kuti nhau yazoitika ndiye kuti mwari atumira mutumwa papi padziva poindi ari padziva poindi iri pana mwari atumwa mutumwa papi padziva saka ndiwo unofanira kuti arelationship naye nekuti mutumwa ite messenger kana iwaita relationship namwari mwari vachatumira messenger yauko yakafanira kuti iende panguva yakafanira kuti isvike nekuti zvinhu zvacho asi vice versa hatigone kusvika tituma muprofiti kuna mwari hamugone kutuma muprofiti kuna mwari munomutuma sei une simba rekutuma muprofiti kuna mwari unomutuma sei anotuma ndiye ane simba unowanza vaprofiti anoita majeka svika kwaari patikati profeti ndakuwana kake anokonsulta denga mwari kuti hauya ane dambudziko rakatanga reree obva anamata okutsvagira nyasha iwewe murubanzwa then obva wazenda wabva kwako dumba wako zvachi zviri nani murubanzwisa but waenda kwako kumodumaudzwa zviri nani profeti vaenda kumbo vana mai profeti varufana kunamatirawo murubanzwisa iwo hausi kunamata satani akati pane principle to the bible yekuti madhimoni kana tinga rabuda antika rinodzoka tizinodongorera futi kuti mweya mucheno uchirimo here kana usisimo rinodaidza mamwe dzoka aseve saka taima unoramba kwako iwewe uchiti zvapera murubanzwisa usisana mata ako anditika wakuita zvinhu zvako murukuta zviye zvisina namwari madhimoni anobvaira sei adzoka murubanzwisa because imagine kuti takawanda sei panapo takambowanda sei pano oraidai profeti vaida kuti namatira one night vachinatsofunga kuti majero mai mutapati mainenge vaira vadaida vakazvipa matsoka muri kwagwiza saka tinokumbeto dzimwe nguva vakufunge musoro mako vachinamata iwe adika ndekuti une connection naanhu mutuma padziva saka ndo zvinoita dzimwe nguva chi vati kana vasvika panguva yekunamata so vambofunga vari kuna baba nyerenda nekuti anomutuma padziva adike anonzwisisa nhau yake saka kana akumutuma anomuudza kuti imbofunga nezvaarirai nezvaamapamura adika ogonamata nezvazvo iwe anogona kutofunga akofunga akukanganwe muruzwa oufunga auzokuona akufunga so ofunga toka ndozitana ndaifunga ndichiti munhu wanoenda kunamatirwa wiki rose hauna kumbonamatirwa ozoya pana pongobatwa maoko so odzokera kumba nemufaro nerugaro usina kumbobva wakanamata
saka vanandi kuti vanhu ngavaita sinei, vanhu ngavanamate. Jesu kana asvika pauri achibvunza unoda chii, handitika unoda basa here, haikuna ndikushira connection. Kuna vanhu izvo vari kutsvaga connection, munoda connection, kutsvaga munhu. Yes. Basa ndodaba ndikushira chi connection. Mwari iri kuda basa, handika zvapera. Zoti Mwari vacharunza nenzira ipika kana nandika iwo hazvina basa izvo sezvo. Iwo ndira mukabika chi basa. Kana uchisvika wachibvunzwa futi kuti unodei, taura ndoda basa. Kwete ndikushayiwa munhu ari kukwanisa basa. Amen. Amen. Ndikushayiwa munhu anokwanisa basa. Uri kutsvaga munhu anokwanisa basa. Kwete basa. Uri kuda pfuma. Ndoda pfuma. Hatityise kutaura ndoda pfuma. Handire zvekuti ichazouya nekutengesa mamopu, ichazoya nekuenda kubasa, ichazoya nechii, nekuvaka, nechii, izvo zvaisi bhizinesi rako. Handindika? Mwari tiane pechi kuna vanhu ane chamari namamopu, muri kwanisa motopfuma, muri kwanisa kudarika munhu ane shopu. Muri kwanisa kutaura. Nekuti chinopfumisa inhau yekuti muridzi wepfuma anoti ndini muridzi wesimbi rine ndarama. Handire aisa blessing papi pazviri. Muri kwanisa. Saka naidoya uri kutsvaga se. Handika tsvaga iyezvo. Kwete ndinotsva ndiri kushayiwa munhu angazondibatsira neloni, ndine zvinhu zvakamira zvakadai, ndambozama chino nechino, ndazama chino. Uri kutsvaga chii? Ndinoshayiwa munhu. Ndiri kushayiwa munhu anondipusha. Zvekuti tikatosvika pakutoti tine vamwe vana baba kutoti hasa vakatovaroora so. Handika? Vekuti wakati takakutore mari. Kuti vandotsvaga chero anovatsvagira vasikana kana madzimai. Ndinoshayiwa munhu anotsvagira mukadzi akadzikama so vakadzi vacho havana kumira zvakanaka. Ndinoshayiwa munhu. Urikushayiwa munhu. Wakuda ndianei? NdiJesu. Jesu asvika papi? Padziva. Ishe, handidika? Ishe ndoda mupfumai, ishe ndoda vana, ishe ndoda basa, ishe ndoda pfuma, ishe ndoda kugara zvakanaka. Ndo zvandiri kuda. Saka Jesu ake nekuti ane rudo navanhu zvake, anozongomutisora kuti ndoo dzangu simukwenda sei urove chi pasi. Pari pane ndanda kuudzeni chekuti chisanobva atombokavarenga tsamba chisanobva atozobva papota se kutorwa pasi. Kuna vanhu vakapusa, ndakuti musazopusa saizvo. Muri kwanzvisa? Kuna vanhu vakapusa zvokuti papa nevanhu vakawanda Jesu akatoti vachiona achiporeswa vakachatisa kudai, vachiona achiporeswa so. Vachiona munana zvangu vakatarisa munana wemunana 30 years aripo vachimuona. Musaita kutamba nawo kamunanayo. Wakatarisa munana so. Then munhu yotosimuka. Utoramba wakamutaridza njere yari kuenda. Wakatarisa munhu achasi aitirwa munana. Naye munhu aitirwa munana. Naye munhu aitirwa munana. Chari vava zvinochoka kumashuro. Ari Jesu atoenda. Vakatarisa pamunhu aitirwa munana. Yes. Sometimes no problem nezvinhu so. So kuna vanhu vekuti munogona kuva so excited nekutarisa munhu aitirwa munana. Makakanganwa kuti aita munana wacho aripo. Zvekukanganwa nekushaya aita china munana. Handika? Zvoti munopedza nguva yenyu so muri pamakadistractwa nekutarisa munhu aitirwa chi munana. Hakuti munodzioneredza. Dzavine bhutsu hwani amuona dzikufamba izvi. Dzine motikari 3 dzakutiita dzimotikari 2. Dzavine kuti nebhutsu hwani. Handika? Vanenge vachitaura nezvemunhu akaitirwa munana so. Handika? Jesu akaita munana so. Avatombocheuki nezvazvo. Uri kwanisa kutaura? Saka time wakachoka zedza wakatarisa zedza takura zvinhu tirwa pasi. Jesu angaita sei? Padzova mukazara vanhu kwakashayiwa kana munhu wani zvake anoti ndinokudaidzai Ishe pfurai uni pamwe. Ndipone. Nekuti vanhu brain dzavo dzakazara dzakachitsirwa saka munozara vanhu vimwe vasika pangwa kuti munoda mamiracles zvinobhowa. Munoda mashura. Munozva? Munoda mamiracles zvinobhowa so zvinofanirwa miracles kana Jesu akamira apo. Saka tichiita miracle apo. Munomira apo imini. Motaka kumboona miracle. Dzadika? Jesu akamira pachiparidza madziro pagombo yepaBeatitudes. Handika? Amunena. Makambozona panapa kana pachiparidzwa patora mavideos. Pakatanga kutwara majimona akatanga kuwa makamera zanomhanya. Amen.
As prophet wangu adikitira wewe. Achiparizo. Marize aina basa chiro katoenda uko akakochamerwa ne achiparizo. Marize aimbia umbeona marize. Murubabisa. Atichami no matimoni manje. Makamera zanodaya kadaya. Pachinakuona kuonekwa baba. Pane mashura. Ndo vanodiwa na vanhu. Saka mbunzo wangu ndekuti nini? Nawe nyiri papi. Ili kana Jesu here andika kana kuti pamirako yaita. Mwozi muchafoka za mirako yaitwa. Mirako yaitwa yaiponese. Chinododo kuti ukwanze kuponeswa nemirako yaitwa ikai. Ndicho kuti usakanoona naye Jesu wake. Aponesa. Mwozi wakatombosara kukadzwa Jesu akapenda. Aponesa munhu wani. Yes. Munombodai kuti simba roponesa munhu wani Jesu. Wakakonewa sokuti ishe ndichati nino ndiripa ndoda kupora. Saka unogona kurarama pano so uchiokera vamwe so vachingobuda so andidika uchienda kumba ndinhau dzavo so vanenge vakadai usingabvunze secret yakaita kuti ivavo vaponeswe ndeni, secret yakaita kuti ivavo vaone Jesu, secret yakaita kuti ivavo vaone kune muprofita ndiyei. Amen. Ndekuti vanhu vanotarisa vanhu chero Jesu aripo avamutarisi havari naye, vanotarisa vanhu kuti distract vanhu zvizi zvavanhu. Saka panapa anosvika pakuti inini ndinoshayiwa munhu angandiwisira mudziyo. Saka nhasi nda kuti Mwari vatibatsire kuti from today onwards andidika kana tichinge tazogara andidika titsvage Jesu. Jesu anotuma mutuma vadziwa. Yes. Ruza. Jesu anotuma mutuma vadziwa. Yes. That is the foundation. Yes. Kana iwo ukandonamata kumba kuko zvakasimba izvozvizvo nenhau yavada kunamatireyo ndinokupa challenge yoyo this week andidika wakanoinamateyo profeti ndo nhau yavanoti vachiprofita pano inenge yakavhurika kudai denga ringaita atenda mukazisa yamirira kuadreswa. Yes. Yeah. Mukazisa yamirira kuti adreswa. Akamzura tina ndio tinongoya nenhau mbishi. Nenhau mbishi tototariswa nhau dzodzo dzingopera kune kuvhongozwa kwemvura. Kana ichinge yangovhongozwa totapfuma kupera pano noandadozokera futi. Yes. Haya usimushanda zvakadaro. Pete dzinogona sei? Pera. Yes. Uchishava chi? Saka tinoziva pete dzinogopera uchinvesta time yako nemaresources ako pazvinhu zvisizvo uri pasiripo nekuda kwekuti wakaisa faith yako pazvinhu zvisizvo, wakaisa faith yako pamunhu. Muri kubvisa asi wakaisa faith yako pana Kristu andidika anotuma munhu andidika faith yako pana Kristu muridzi wemweya mutsvene andidika faith yako pana Kristu akadaidza muprofita. Muri kubvisa nhau yako inosolvwa ipapo kana achinge asvika. Saka totoenda dambudziko ravanhu kutoti vari kudzimba dzavo izvi havachanamate zvekuti Mwari nditoti muporese mudumbu wangu. Mwari iteti muranda waMwari profeti Mazadza kana ndasvika vandibate mudumbu mangu kumpore. Handomunamata yakuiti kana vasina kutouya munamato wewe wakona zvinotokwira BP kusvika panapa kuti havana kuuya zvino mai chiyaitwa sei panapa zvichafamba sei munhu waMwari papi hapo ani naenda kukudzeyani mimi yamunofana kukwari musazopuse pake muchinda ainzikana nomuprofita ainzi Elisha andidika aive nedisciple yake ainzi muranda womunhu waMwari kuruvadzisa mvayo pane mangwani achinzi Gehazi anditi vanhu zvinosvika pane mukadzi pavo pazakapatwe andidika mukadzi wapamushumeni anditi pamukadzi mushumeni veye vasvikapo muranda womunhu waMwari nemunhu wandai muri kwanisa kutaura ati muone kusiyana kwezvinhu. Usazofanira kunzi muranda womunhu waMwari unenge utori muranda. Dzakasvikapo vasvika ukatorwa cheya unozva cheya ndobva yatambidzwa munhu waMwari andidika idzi hazina kutombotariswa ndozotataura bhaibheri ukatorwa cheya munozvaka yakatambidzwa chi munhu waMwari andidika idzi hadzitombotariswa dzichagara paiti yobuyosobvechera ukagara pachiguzwa chakagara wadombo ati hauna basa hazina kunechengedenga hatitorina.
saka mablessings ake kutoti chero vari kudziona wakadziona ngepari munhu hapana kana Elisha asipasitoonekwe azozvanotosaka toma mazinzoka so hakuna munhu anomhoresa asi kana dzina Elisha manje ndoba dzinotoonekwa pane kuna ndomunhu wati hadiri hazvina mabenefit kunzi murando munhu wamwari muripanzwisisa exactly iva friend yemunhu wamwari saka mukingdom yaKristu ine mabrothers kuna elder brothers andinomanzwisisa it's a family inoti a servant muranda wemunhu wati wamwari saka ivo rikaita munhu muranda wemunhu wanai be a brother andinomanzwisisa yemunhu wanai kana uri brother iye achizvarwa nababa vayo ndo baba vako saka pavanorikodaiza vana vavo vanotokuriendasa newewo tinongosiyana chineti mabheziraiti nemafambirati mumuri muripanzwisaka kuti kana nyama ichitanga unhongwa nonhongwa apa uyu ndiye anozopakurira achinopakurira muripanzwisaka asi tose tokanaka sei kuita amen zvino ndo dambudziko ratinogona kuita saka tatibatsirane papo kana tazononamata muripanzwisaka kuti isusu pana John chapter 1 verse ya 12 inoti vose vakamugamuchira akavapa simba rekunzi vanakomana nevanasikana vamwari murikuzvinzwa saka isusu takapiwa simba rekutozova vanhu vamwari rima muri so asi hamugone kuri activator hamugone kurishandisa munongorera makaupenyu kechiwiza muchingoteera mumashure so kupedza nguva uri padziva so uchingondirotsvaga munhu aita se anodiponesa ko kana adistracted vanhu ngavatsvage Jesu Jesu ndiye anotuma muranda wake kwauri Jesu ndiye anoponesa Jesu ndiye anodzora muranda wake okay da kutenda Mwari pane vaya vanonge vaturungwaye kana Mwari vazondibatsira tichazogadzira English version yacho rimwe gore dai Mwari wangu akomora kuerenga kweshoko iri bhozi indapureta azopera simba pachava kati Mwari ngawakombora kuerenga kweshoko iri zvinotizambara kusvikapera amen amen amen. I greet you in the name of Jesus Christ. There is power in the name of Jesus.